tichadiscussa kana kuti tichataura pamusoro pemidzimu. Saka tichada kutanga kunzwisisa kuti chatingati midzimu chacho chii. Alright. Tinotenda. Toramba tingodzokura toda kunyanya kunzwikwa leswo kuti pane vachazenge vakateerera kana vakateerera izvi vari kukwanisa kunatsotinzwa nemavoisi akanaka kana vasingatinzwe tine urombo. Inini pakuziva kwangu chatinoti chinhu chinonzi mudzimu mweya wemunhu anenge afa, mweya wemunhu anenge afa wozotorwa wodzoswa mumusha. Kazhinji zvichiitirwa pane vanozviita, handisi kuti zviri right kana zviri wrong, apa ndiri kungodefina according mutaura kwazvinoita, zvichiitirwa kuchengetedza vanhu vapenyu vanenge vasara. Saka mweya wemunhu ari kunzi anenge afa unotorwa kudzoswa kuchengetedza vapenyu. Ndofunga ndo madefiniro andingangoite chinonzi mudzimu kana kuti chinenge chichinzi mudzimu nevanhu kana vachitaura nezvemudzimu. Ameno baba kana mune kumwewo kunzwisisa kwamunoita, ini ndo kuziva kwandinoita pamudzimu in simple definition. Aiwa, mashoko akanaka, toda kungotenda kuti chidzidzo chakanaka chinofanira kungoti tidzidze nezvacho pamusoro pemidzimu. Pfuure inyumberi ino manzwisiro andinoita pamusoro pemidzimu chidangowedzera zvataurwa nababa. Unenge uri mweya wemunhu akafa odzoswa uine basa rauchaigona kuita kazhinji rekuti uchengetedze mhuri, asi ari munhu wedzinza renyu, asiri mutoro ameno kana muraiziya ndizvozvo. Saka ndofungidzira kuti tinatsotambanudza nyaya yedu iite seinotaurira zvakanaka. Tingade kubva tanatsopapatsaunora kuti tinoona kuti shoko raMwari rinotitaurira kuti vakafa havana chavanoziva. Handii ndizvo zvinotaura shoko raMwari. Ende rinotaura iro richiti kana munhu achinge afa mweya wake unodzokera kunani? Kuna Mwari. Nditi nderimwe saidi. Tozoita rimwe saidi riri kubuda richiti mweya wemunhu unogona kudzoswa. Nditi zvoita kunge pane kupikisana pazvinhu zviviri izvi, but at the same time pamwe kunogona kunge kusiri kupikisana. Ndo pandiroda kuti timbonatsopatseketudza kuti tiri kuti shoko riri kutitaurira kuti kana munhu achinge afa, nditi mweya wake uri kunzi unodzokera kuna Mwari vakamusika. Nditi tobva taita rimwe bandiko riri kuti no, mweya wemunhu kana achinge afa anodzoswa kuti azochengeta vanhu vapenyu. Pamwe ndoda kuti mundibatsira meno kana pana anokwanisa kundibatsira ipapo pazvinhu tu zvandiri kupatsanura. Shoko raMwari riri kuti kana munhu afa mweya wake unoenda kuna Mwari. Shoko raMwari futi riri kuti kana munhu achinge afa, vechivanhu vari kuti kana munhu achinge afa mweya wake unokwanisa kudzoswa. So is it possible kuti munhu kana achinge afa mweya wake unokwanisa kudzoswa here? Kana kuti hazvisi possible kuti tikozokwanisa kuti tinzwisise concept yatiri kuti chinonzi mudzimu chii, chiriko here kana kuti hachiko? Meno kana pana anokwanisa kundibatsira ipapa. Ya, ndinodaira kuti mweya wemunhu unokwanisa kudzoswa. Even takatopinda muBhayibheri tikaverenga nyaya yaSaul, tinoona kuti Samuel akakwanisa kuita sei kudzoswa akatoapira. Panozanzi ndikukwidzirei ani, panoonekwa kuti Samuel ndiye akaita sei. Right. Muri kureva pana First Samuel, I think it's First Samuel chapter 28. Alright. Samuel akadzoswa. Saka in other words muri kuzama kureva kuti saka mweya wemunhu unogona kutodzoka. Ko panenge pachinzi kana munhu achinge afa paya tingapatseketudza tichiti hapana chaanoziva. Pozisiri kuti kana munhu achinge afa haana chaanoziva, mweya wake unoenda kunani? Kuna Mwari. But tiri kuona kuti pavhesi yamataura yekuna First Samuel iri kuratidza kuti pane muuki akaenderwa naSamuel akatokwanisa kutodzosa mweya waSamuel ukadzoka. Samuel akatoonekwa, akatoprofita, zvaakatoprofita zvikatozoitika. Zvoreva kuti kudiya. Ameno baba mashaya munogona kutibatsira tite tibatsirana. Ini ndingati pamusoro pemweya wemunhu akafa, pamusoro pekutaurwa kwazvo kwekuti unodzoka, nekakupesana napo. Kupesana kwangu napo kunodai sezvizvi ndokwekuti kufunga kwevanhu kubudikidza nemafungiro avanoita vanhu pachavo, vane muonero wavo wekuti mweya wemunhu unodzoka.
kuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika kuti Satani akatitangira kare. Atitangira anoziva history dzese dzemumisha nenhoroondo dzese dzemafeminisi evanhu. Saka hapana chiitwa chokuti angatadzoka kuti mangwana kana auta senge anodzoka zvinhu izvozvo achichidzoka mukati mevanhu kuita senge zviri toripo, asi ndotenda kuti zvinenge zvisipo. Kunenge kuri kungoita kwake kuti zviite kunge zviripo kuti vanhu vatende kuti vaende kurutivi rwake. Handizivi ipapo but ndozvo mafungiro angu inini. Ndizvozvo tinotenda. Tobva taenda maybe ameno ndogona kunge ndichitotange ndichibvunza kana kuti tichienda zvedu nayo mberi. Pane nyaya inotaurwa, handiti tiripo panyaya yevanhu vanenge vafa nemweya yavo nemidzimu. Pane nyaya yechinhu chinonzi chikwambo, nditi sekuziva kwandinoita. Inini kuziva kwandinoita zvinonzi chikwambo chino mweya wemunhu anenge akafa. Munhu unogona kunzi enda unouraya munhu. Kazhinji vanonyanya kushandisa mwana mudiki, nditi anenge achiri nemakore ekurarama akawanda. Kana vachinge vauraya mwana uya iwo unobva wanzi chikwambo chiya chinobva chaitorwa mweya uya woiswa umo. Mweya uya wakushandiswa, nditi kuti ugone kuita mamwe mabasa aunenge uchiita. Kana uchiita mabasa aunenge uchiita aya zvinenge zvakufambira uyu, but unenge uri mweya womunhu anenge aita sei? Mweya womunhu anenge afa. Nditi ipapo ndoda kuti mupa underline pamwe togona kuzopadzokera. Tobva taenda pakuti handiti tati mweya womunhu kana achinge afa. Mweya womunhu kana achinge afa, mweya inoenda kwakafanana here kana kuti kwakasiyana? Mweya yevatadzi nemweya yevanhu vakanga vari vatsvene vachigonera Mwari. Nekuti tikatarisa at times shoko raMwari rinotaura kuti Mwari vanototi havawadzani nezvitema, kureva kuti mweya wako kana iwo wakasviba kuna Mwari hautoende. Kana mweya wako wakasviba kuna Mwari hautoende. Ndosaka Mwari vakatozocreata gehena. So ipapo ndoda kumboziva kuti kana munhu achinge afa, mweya wake kana anga uri mutadzi unoenda kuna Mwari here wozoriliswa paday of judgment. Mwari wozobvisa wozodzokera wochinotongwa here, kana kuti destination dzemweya yevanhu dzinotosiyana. Ndofunga kuti chandiri kubvunzira ndechekuti kuti tigozoona kuti mweya iyi can it be tempered with zvichienderana nekwaunenge waenda. For example, Jesu nembabva pamuchinjikwa akanzi iwewe nhasi ndichava newe kuparadiso, but umwe haana kumbotaurwa zvokunzi ndichava newe kuparadiso. Zviri kutiratidza kuti mweya yavo inogona kunge yakaenda kunzvimbo dzakanga dzakasiyana. Ameno kana ndiri kubvunza hangu ndichingotaurawo. Ndinoona kuti mweya iyi inotoenda kunzvimbo dzakasiyana. Nekuda kwokuti takaverenga kune imwe tsamba inotaurwa zvamupfumi naRazaro. Panotsanangurwa kuti mumwe akaenda kuna Abrahamu, anzinonzi Abrahamu bosom. Exactly. Mumwe akaenda kuHadesi. Ende anga ari kuHadesi aitokumbirawo donho remvura kureva kuti kwavanga vari vanhu kwanga kwakaita sei kwanga kune mukaa pakati. Exactly. Uye aitotarisa ationa nechekuti Mwari uko. Alright, ndiri kuda ndicharamba ndichienderera mberi ndichingotaura zvangu, because zvandanga ndichibvunzira ndaida kubvunzira pakuti kana tichirarama tisinganzvengi, tichirarama sevanhu, right, ngatimboti vanhu vemuAfrica, vanhu vemuZimbabwe, pane chinhu chatinoziva tichinzi munhu anoenda kupa upenyu hwake kuna Mwari. Kana munhu achinzi apa upenyu hwake kuna Mwari, chii chaanenge apa? I believe kuti kana uchinzi wapa upenyu hwako kuna Mwari, unenge wapa your soul, kudedicate your soul kuti now my soul is being controlled by God. Like zvezve patinozoimba tichiti my soul say yes to the Lord. Handiti tozoita situation yekuti munhu anonzi akapa futi soul yake kuna Satani. Muri kuona kuti pakubuda zvinhu tu kuti soul unogona kuipa kuna Mwari kana kuti unogona kuipa kuna Satani. Tobva tadzoka futi pakuti ameno baba kana kuti baba munhu anonzi ari patatu, handiti ane soul, ane body, ane spirit, of which according to the Bible the spirit is the breath of life. Inonzi kana ukange wafa inodzokera kuna Mwari, is the breath of life. Haigone kusviba kana kunaka. Body inoenda muvhu, but pane soul. Soul ndo inogona kutadza kana kunatsa. Soul ndo inogona kuenda kuna Mwari kana kuna Satani. Saka ndiri kuti kana inini ndikanodedicate soul yangu kuna Satani kuti now ndakuda kupinda muSatanism, ndakuda kuseva Satani, kana ndichinge ndafa that soul will it go back to God.
indaipa kuna Satani here ndiri question number 1 mozondipindura tobva tadzoka pakuzonzi paya panozonzi gungwa rakasvipa vakanga vafa vari mariri ndobva vanhu vaungana hondo yaSatani ikaungana ichida kurwisa hondo yaMwari vanhu ava vakabva kudenga kuna Mwari here ndobva vasvika ndobva vanoita rejoin nemabodies avo ndobva vazombukira Satani vachibva kuna Mwari here kana kuti ameno pandiri kupa kana pari kunzwika tichizodzoka ndinoda kuti tigozonodzoka kumudzimu kuti tigoona kuti midzimu inoexista here kana kuti haiexist kana ichiexista ichizobatsira here zveshuwa. Ndinoona kuti eso kana ichitenge yatotengeswa kuna Satani haisina mukana wokunge ichienda futi kuna Mwari kuda kuti Mwari kana akatadza kutombogara with that soul muchiri mupenyu saizvozvo there's no way yekuti mazofa imimi Mwari achakwanisa kugara mamuri uye zvakakusaka muri kuti kana Mwari achitotama mutemberi yangu ndiri mupenyu now that I'm dead hakuna zvakadaro so yangu yakaipa Mwari vanenge vachizondidii where is the protection because ruzhowa rwavo paso iyoyo harwupo. So in other words we can say that soul is vulnerable. There is a difference between soul yemutendi nesoul yemunhu asingatotendi. Masouls iwayo akafa haangaende kuna Mwari ese. Saka zvokureva kuti this haangaende kuna Mwari ese. Soul iri vulnerable iyi ndiyo tinogona kuti ndo soul inogona kuitwa tempered with nevapenyu. Isusu hatimbotarisi takanangana neshoko raMwari kuti rinomboti because pakataurwa paya richiti Jesu ari pambavha iyaya pane chinhu chaakataura akati ndichava newe nhasi paradiso. Handiti kureva kuti uyu aita chinhu chakanaka ndiye anzi ndichava newe nhasi kuparadiso asi nzvimbo inoenda zvinhu zvakaipa yagara iripo ndo haitesi oshoko amari pane panozotaura richiti mweya yese inenge yakati mumwe uyu akarindira iri kugu mumwe akarindira iri kugu but yese akaita chinhu chakaipa neakaita chinhu chakanaka vanhu ava vakamirira kutongwa but vamwe navamwe vanenge vari kwavo asi kutongwa kunosvika ozochitongwa nemabasa emuromo musamaenda kureva mati vanhu ava vakamirira kunherikina kureva kuti pane vamwe indinofungidzira kuti pane vanenge vari kudivi rakanaka vakachengetedzwa Satani haana access ende pane chimwe chinhu chavataura chandafarira manzwa vabva vapatsanura tasina kutombopataura vataura vakati umwe akanzi nhasi kuparadiso umwe akanzi kuhadhesi right ipapa pabva patondivhurira something because ichidzidzo chekuti hatisi kuti tiri kuziva asi tiri kuda kuti tingodi tivhura nenjere. Pane nyaya inotaurwa naJona paanoti ndakamedzwa nehove inonzi hove yakaenda pasi pemakomo akaenda pamasuo eHadesi. Muri kunzwisisa? Panotaurwa Jona anodero ari pasi pegungwa anotaura zvokuti ndakaenda kumasuo eHadesi nditi ozonzwa pamwe pane paitaura kuti hamuna kuzorega mweya wangu uchienda kuHadesi hamuna kuzorega mweya wangu uchienda kuHadesi kureva kuti imwe mweya inoenda kuHadesi ende Jesu panonzi paakafa akadzika pasi asati akwira kudenga nditi muri kuona anonzi akadzika pasi asati akwira kudenga ndobva anoparidzira imwe mweya yakanga iriko yenguva yaNoa iyai vanhu vakatotendeuka nditi zviri kubva zvanotiratidza kuti Hadesi inenge iri kutiratidza kuti inenge iri pasi apa somehow hatisi kuti ndizvo but according to tikada kuburitsa kunzi Jesu akunzi akadzika pasi tobva taona Jona ari kutaura zvokuti hove yakaenda naye pasi penhingiri nanditi tobva taitarisa kuti Satani paakadonhedzerwa ari kunzi akaenda to the underworld. Vazhinji vamwe vanotaura zvokuti vakapinda musatanism kazhinji vanotaura zvekudzika pasi pemvura apa nditi saka izvozvo ndo zvinenge zvaakuda kutituma kuti alright Satani haana here mukana wokuenda kuHadesi since kune masouls agara aimuseva because I believe kuti Mwari neHadesi havawadzani ko Satani neHadesi hazviwadzani here zvinotowadzana because that's why muri kuona kuti panotombotaura kunzi hamuna kusiya mweya wangu kuHadesi kuda kuti mweya uyu Mwari waitouda kuti usasare ku iyi kutosara kuda kuti haina protection yaMwari right yakutoshandiswa ende tada kutoongorora futi pekuti
pavanhu vacho vanonzi vanodzoka semudzimu bhosi tinoona kuti mufamily munogona kuva nemunhu 1 anenge achishikira kana kuti ndiye anenge achitungamirira iziti kuti vese vanokwanisa kudzoka vari in form yemudzimu ameno kana muri kunzwisa context yandokuda kuwedza kusanangura right kuti inini I believe kuti alright ikoko ndapanzwisisa ina handi believe kuti munhu wese anogona kudzoka semudzimu at the same time futi pamwe ndinogona kumhanya kupa conclusion yangu ndisati ndaregedza ndimbomhanya kupa conclusion yangu tisati tatoti munhu wese anogona kudzoka semudzimu here indiri kubhilivha kuti ndinoda kudzoka pamashure mbishana baba munatsopanzwa kuti munhu kana uri panyika nditi either uri kusevha Mwari kana kuti uri kusevha Satani ende ukange wafa mweya wako either uchange uri mumaoko aMwari ezororo kana kuti uchange uri mumaoko aSatani ekusazorora nekuti pane rimwe shoko rinoti hanzi those who did not believe have been condemned already. The fact yekuti hauna kutobelieve kuna akatumwa mwanakomana zviri kunzi neshoko you have been condemned already. The fact yekuti uri kurarama but mauri musina upenyu hweramangwana Jesu anoti regai vakafa vavigane you are considered as dead. Asi uri kurarama muri kupaona uri kurarama but uri kutonzi wakafa ndika hausati wajudgwa but wakatotongwa kudara because kana wakapaswa yako kuna Satani hausati watongwa asi zviri kunzi wakatotongwa unozotongwa wakatongwa muri kuona pane nyaya saka ndiri kuramba ndichida kunodzokera kupoint ndanga ndichitaura inini yekuti kana munhu achinge apa upenyu hwake kuna Satani paanofa mweya wake hauende kuna Mwari nekuti paakanga achirarama Mwari vakanga vasitori maari 1. Saka kana mweya wake usingaende kuna Mwari mweya wake unoenda kwaakaupa kuna Satani right. Saka vanhu pavanoti vari kudzosa mudzimu nditika vanhu Satani ane access yekuvadzosera the spirit yemunhu agara anga achimuseva in order kuti vanhu vabelieve kuti Satani ane protection pamusoro peupenyu hwevapenyu. Saka vanhu vanotanga kubelieve kumudzimu muri kuona without knowing kuti pavari kuti vari kubelieve kumudzimu vari kubelieve vanhu vakapa masouls avo kuna Satani. Saka in return iwo ukapa Satani like izvezvizvi mukatena imemi mukati makuenda kusatanism in return munopuwa upfumi vanhu vanoona upfumi. Saka imunofungidzira kuti kana mukaenda kuna Satani sezvo kune upfumi zvozvadi zvanaka without knowing kuti Satan is not targeting anything but the soul. Because kana Satan achinzi ari after masouls anenge ari after masouls in what way kana masouls acho ese achizongoenda maoko aMwari muri kuona. Saka ndiri kunoreva kuti mudzimu paunonzi uri kudzoka muri kudzosa spirit yemunhu agara akatongodedicata upenyu hwake kuna Satani. Saka mukadzosa imimi Satan can be able to keep you safe in order to worship him. Ameno kana muri kunzwa ini ndo pfungwa dzangu dzandinofunga kuti mweya womunhu can be tampered with as long as kana munhu iyeye anga asiri kufamba munzira dzaMwari, as long as kana munhu iyeye anga asiri mutsvene, because haakwanisi kuzowadzana naMwari at last kana asina kuwadzana naMwari at first. Kuzaugone kuzoenda kuna Mwari wafa kana wakatadza kuenda kuna Mwari uri mupenyu. Haugone kuzopa Mwari mweya wako musi waunofa. Iwo Mwari vakatadza kutora mweya wako uri mupenyu, vanokugamuchira in what way? Ende ipo pokutosiyanisa vana ava zvinototiratidza zvega izvozvo kuti vasiyanisa kokuvaendesa zvakutotiratidza izvozvo kuti havari kutoendeswa kusaidi ravo chaiyo chaiyo kwaunga uri belong to. And who is in charge of the other side? Because kuparadise atonzwa kuti kuna Jesu. Ko who is in charge of Hades? Kune ngirozi here uko hakuna nema angels here uko vanenge vari in charge. Because inini I would also want to stretch ndichitika paripo pai panonzi varanda vaMwari vaipa zvipo pana Mwari handiti zvinonzi Satan was able to appear there akatotaura kuti mamboona here muranda wangu Job. Kana Satan achitomboita hovering achikwanisa kutoenda even in the presence of the Lord, what about kune masouls ake? They belong to him, masouls ake. That's why muri kuona kuti patakambodiscussa tichitaura nawo yemutuku munoona kuti yaitilinga kuenda kuvadzimu vedu. So tese yanga iri nawo yekutilinga kuti tese tibva tabatanidzwa masouls edu oita belong kwaari oita control over masouls edu. Yeah, ndizvozvo.
saka ndiri kuramba ndichisimbisa nyaya yangu yekuti indinoona like kuti kana munhu achinge afa, as long as ukafa, kana wanga usinganatsire Mwari, spirit yako haiende kuna Mwari. Ipapo ngatipazive ipapo. Spirit yako kana soul yako haigone kuenda kuna Mwari. Kana wanga usinganatsire Mwari, inoenda kuHadesi. Kana wanga uchinatsira Mwari, spirit yako inoenda kuparadise. Saka zvinhu zvakakosha kuti kana uchirarama ugare waita good choice. Because hapana panozoita midigari dzekuti kana Mwari vakakuramba already, kana kuti wakavaramba uri mupenyu, but the breath of life goes back to God, but the soul cannot go back to God. For what good reason? Inenge ichienda kuna Mwari kuti ichengetedzwe against what? Wostomboti kuna Mwari for kuti ichengetedzwe. Can we give any one reason why the soul should be kept by God? A corrupt soul yakaramba Mwari, ichirarama, ikararadza, ikaita upombwe, ikaita zvese. Why should that soul be kept by God? For what good reason? There's no reason. Because I don't see any one reason why that soul should be kept by God. Saka vanhu vakangorarama vachifamba munzira dzisiri dzaMwari, vakafa, mweya yavo haife yakawadzana naMwari. They must make that decision right. Because vamwe vanogona kufungidzira kuti they will spend 1,000 years kana kuti 1,000,000 years vari kuna Mwari vakamirira judgment, then they will go to hell. The judgment is not there. Inini ipapo ndinotitsigika nenavo pakuti chero shoko raMwari rinotaura zvakanaka kuti Mwari havafariri rufu rwemutadzi zvachese. Zvinobva zvatotitaura kuti havana kugumisa, saka vasingatofari nechinhu ichocho nokuti iko kutochiisa havana. Vanotoda kuti chitendeuke chichirarama, andotowapa enough time to repent. Kuti kana muchinge marependa tigozonowana, because mukada kuenda futi ina unasi ndiri kutaurisa ndatotenda mugere kutaurisa zvinonzi neshoko raMwari naJesu ndakuenda ende ndakunokugadzirirai dzimba dzekugara. Hakusi kugadzirirwa dzimba dzevatadzi, kuri kugadzirirwa dzimba dzevatsvene. Ende mukatarisa futi iriko imwe iri kuna Revelation, I think chapter 3 or chapter 4, munogona kundibatsira, inotaurwa paya panenge pachitaurwa nezve maseals achivhurwa. Kunotaurwa kunzi pane imwe seal yakavhurwa, pakaonekwa mweya yevanhu vakanga vaurayiwa, vachiurayirwa shoko raMwari, vainatsa, ichinzi yaichema ichiti muchazotsiva rufu rwedu riniko, zvikanzi imbomirai. Kwakanga kusina mweya yevatadzi ikoko, yanga iri mweya yevanhu vakanga vachinatsira Mwari. Izvozvo ndizvo zviri kutotiudza kuti hapana patakambonzwa zvichinzi pane siu yakazovhurwa ikaonekwa ine mweya yevanhu vakanga vachitadzira Mwari, ikanzi imi chimbomirai, tichazokuvhurai tozokudzoserai kumabhodhisi enyu. Tonodzokera futi paya pavhesi iri kunzi gungwa rakarutsa vakafa vakanga vari mariri. Havana kubva kuna Mwari vakazosvikopinda mugungwa, kureva kuti mweya yavo yakanga iripo, kureva kuti mweya wako hauzowani zororo. Timbotitaure zvishoma kuti ipapa pane nyaya inoti izvozvi tiri kurarama, tinoenda kumakereke akasiyana siyana kwatinoenda tichinoshumira, tine nzira yekushumira naye Mwari, tichiti tiri kushumira Mwari, Mwari iyeyu mumwe chete watoti tiri kushumira. But pane chapter inozaura ichiti nenguva yekupedzisira Jesu anozoti endai kwamaitira mabasa enyu. Ina handina kana kukuzivai, handina kutombopira ndakuzivai. Vanhu ndopavanoti isu takabvisa zvegumi taitonamatawo taiporesa taita zoti zita renyu maita muzita rani. Saka panyaya yemazita pakutotitaurira kuti kune rimwe zita raitoitirwa risiri reuyu. Vanogona kunge vasatozviziva futi vaitoita, vamwe vaiziva vamwe vasingazive, but kusaziva ikoko hakuna basa. Iye anongoti endai kwamaizviitira zvinova kuti tatopuhwa mumwe, tatone imwe nyaya takutoona kuti kuchaendwa apa nevava. Pane imwe point yavatondibuditsira futi kutovhurikwa, murunzwa zviri kunzika endai kwamaitira, endai kune wamaisevha. Saka hamugone kuenda kuna Mwari kana maisamuitira mabasa akanaka. Endai ikoko, mombonoita magorototo yenyu muri ikoko, mweya yenyu ichitambura muri ikoko. Saka emphasis yedu tiri kuemphasize kuti munhu ngaanatsire Mwari ari mupenyu. Hapana paanozoenda mweya wake paunozombonowana zororo kuna Mwari, achinzi kana munhu achinge afa mweya wake unoenda kuna Mwari. Takazomirira kutongwa, unotongwa usiri kuna Mwari, uri kwawaitira mabasa ako ikoko.
wakamirira because mwari havayanani nevatadzi kuna mwari kune zvitsvene mweya wako unoenda papi ini ndiri kuda vhesi inotiudza kuti we alright panda kubata ipapo saka toda kubva tati tionesane futi kuti tiri kutaura kuti mweya yaenda kuna mwari iri protected naiye mwari pachezvake ende mwari iye ndiye anopa futi protection kuvanhu vanenge vari pano pasi vachiita futi zvakanaka. So we don't need another protection like kuti hanzi mudzimu ndo uchadzoka wotipa protection kunenge kusisina that ningiyo yekuti mudzimu ndo unotipa protection asi kuti protection yedu kana tichiri kuvanzana naMwari inobva kuna Holy Spirit to be honest. Taura yenyu baba ndigozotaurawo. Ini ndingade kutaura chidukuduku chekuti munhu nemunhu pachake unopuwa mubayiro wekushanda kwako kwaunoshandira. Iwo katoona kwausingashandiri kwako uya mubayiro unotovhunduka kuti kwemessage ndeipi yakasika here. Vanoda kunamata vakamira matemberi zvinonzi vakawana mubayiro wavo maringe nekubata kwavo. Saka unotovhunduka kuti kwemessage yakasika here asi kana ikabva kwaunoshandira unotarisa kuti zvauya zvakakwana here sekushanda kwandakaita hauvhunduki. Ndio saka paya shoko Mwari akazomboti vanoita zvakarurama vachatungamirira mabasa avo. Anditi asi ava vanoita zvakaipa vachatungamirirwa nemabasa. Alright, to add also mashoko akanaka arutaurwa nababa tichangokumbira muchairi wedu kuti munogona kumbotowedzera zvamendezvo zvishoma shoma kuti pamwe musi zvingatiitira zvakanaka. Pane chimwe chinhu futi chandinoda kuti timboona ndoda kuti mumbochiona. Mweya womunhu anenge afa asingawadzani naMwari, mweya iwoyo mukamutarisa unofambirana nemweya wetsvina. Mukadzoka pachivanhu handiti tataura tikati mudzimu, pane zoro nerimwe wedhi ratasiya rinonzi shavi. Handiti muri kupanzwa. Shavi uri kunzi hausi mweya womunhu akafa, but shavi kuchishona hakuna wedhi rekuti dhimoni. Amen. Hariwanikwe iroro, rakazoya nechirungu rava kuti dhimoni. Shavi manje ndo dhimoni rinozouya pamunhu. Saka zviri kunzi iwo ukaita mudzimu unonokutsvagira shavi. Shavi rokubatsira kushava. Amen. Murikuona? Saka tiri kuti dhimoni rinozodanwa nechagara nesowo yagara yakatoipa iri pamunhu. Ndiri mapaona. Saka inonotsvaga shavi kana richinge rauya robva rabatsira munhu kudi kuchishava, but zvese zvinenge zviri nyaya yekuti urelaxe kuti sowo yako musi wokupedzisira isaende kuna Mwari. Saka unenge uchida kunge uri kupuwa comfort zone but kasiri comfort. Tinoona kutora example mukatotarisa murume weya ainzi Region anonzi akanga ane madhimoni. Chitarisa aiko aigara kumarinda. Murikuona zviri kutaridza why kumarinda, why asina kugara kuminda, why asina kugara kune dzimwe nzvimbo. Ora ndiwedzere papo murikuona kuti uku kune mweya yevanhu vakafa yatiri kuti ndo mweya maybe yatiri kudzosa tichiti semudzimu handitika, but iri kurelata nemademons. Ai nawo sei zviri kudyidzana, sei zviri kufarirana, zviri kunofarirana zvinhu izvi kuti iye akwaari nzvimbo yaari nemweya iriko. Tobva taenda kunotori nemamwe tingamati ndo makaudzi atinotoziva kuti kana iwe uchida kuinitiatwa unoinitiatirwa kumakuva. Tinoona hedu kusazvitaura nemazita but zvakafanana nezvigure unotoenda kumakuva ende zvavanoita ivo vanotonotora mweya umwe anga akafa ndiwo unogadzikwa pauri. Saka kureva kuti why kana iri mweya yetsvina inofanira kubata peseka. Mweya yetsvina haina need yekuti kuguva kana kuti kupi. Handiti kana riri demon is everywhere sei richizowanikwa kuguva kureva kuti harisisiri. Saka pane zvinhu tu, pane mweya womunhu anga ari mutadzi nedhimoni yatogona kuti shavi panda kupatsanurwa ipapo. Bosi yava usi mweya womunhu shavi hausi mudzimu, hausi mudzimu, shavi idhimoni. Dhimoni ratsvagwa nemudzimu.